Panguva ino nyika yeZimbabwe yese iri kuchema pamusana pechitiko chiri kuitika chionekwa kunzi aiwa vanhu vekune dzimwe nyika especially maChinese panguva ino they are abusing our own human rights. Tiri kuona kuti vanhu panguva ino they are advocating social media just because they know it is a platform which is safe kuti express their viewpoints without being intimidated. They know if they go and protest in the streets they know the end result. Sanapinda mashoko ari kubuda panguva ino ari kutaurwa achiudzwa kune the regime don't subscribe or like on the bell. Like today ndaposta this picture amukona posta namukanya remutungamiri wenyika paitodza paitwa marituals anobuda achonyora achiti varidzi venyika vakuda nyika yavo, Zimbabwe ndeyeropa, haitorwi nemachina nezvigananda nemhondi nevehori, midzimu yazviramba, yet vamwe vanoita zvemidzimu yekutemo. Ndo mashoko anobuda nyora panapa. Tinoona kuti lini Emmanuel achipopota pamusana pechitiko chakaitika chekuurayiwa a fellow Zimbabwe chakaitiwa then maChinese obva vatizama kuviga his body. Panapa anoyanyira achiti the country that was fought for by the sons and daughters of the soil, some were maimed, some killed by the colonialists in the bushes, and other their bodies were left to be eaten by the wild animals. Today they are represented by the tomb of unknown soldiers at the national shrine. They sacrificed their lives so that we live well and freely in our motherland. Pazvigananda, out of their greed, they have sold our country to the Chinese, who are now killing our brothers and sisters and dumping their bodies in the bushes to be eaten by wild animals. Shall we remain silent? Abasha Zvigananda. Ndomashoko ari kutaurwa panguva ino vanhu vachiadvocate vachiti aiwa zvikanaka ngazviende, toramba takanyarara here tichidestroywa nevanhu vari kubva kune dzimwe nyika tiri munyika medu. Ukaona kuti masalaries acho anenge achipiwa kumamainzi kwacho kwemachina anenge achitonzwisa tsitsi. Mashoko anyatsobuda panguva nazvinzi pagere nyika yeZimbabwe vanhu musaramba makanyarara. Panguva ino speak out, tudze mafungiro enyu motudi pamusoro pechitiko ichi. Abvina kuma section medu mudze mafungiro enyu. So subscribe or like, chat on the bell icon.